Munoda mutsanana sekuru. Tinonga takutonzwawo tinotambira zvinhu zvese tinogamuchira. Ndiye basa ramunotoona. Havana chingoripo basi ndechekuti munhu paasina kunzwisisa anobvunza. Anotibvunza Izvozvo. Tione kufambirana. Uturikire ka. Uturikire nemo nemo andika. Tichiti mhanye upinde mudare tine vana vari kukudai tine vapwere vari kukudai ewe chihambiro nezvavari kuda ndimi munozviziva isu hatina chatiri kuziva basi asi tandiri kuti dai mangosvika. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Yeah. Ah, muri bwino tiri bwino tingagopera mwemwe nenshito muri bwino imwe tiri bwino tingagopera mwemwe nenshito kuti tani kumisasa. Aiwa kuchiri nani. Tiri gado. Ande. Vadibwera ndakusana naimwe vavenkanya kushupa. Wafara. Zviri bekunyangara. Pankero ticheza pangano pangano tsizvo. Tione kubvisana semuntu asingabvereri mandifunza imba ndizvo si ndifamiya ibodzi muri family one Ichokwadi. vamwene wamambodzi wana wemunhu wamai one mawacho ndiko ndiwe mwambo mbuya nkhalamba. Tangwa mabwera mudare. Ndosaka mauya so. Tamabwerera mudare. Tamauya mudare. Sindikuona paita nkhani ng'ono ng'ono. Andikuona paita nyaya idiki diki. Sinada kuti ti nkhani nkulu bai. Ainzi haisi nyaya hombe ba. Asi imwepo kutadza ku kutadza kupitirana bya bwino bwino. Asi mutadza kupindirana zvinhu zvakanaka. Ichokwadi. Kwete. Si nkhani ya kushupani ndi nkhani ng'ono. Si nkhani nkulu ba. Nyaya kunetsa inyaya diki haisi nyaya hombe ba. Asi ndichaita kuti ndikuthandizeni padiki. Asi ndichaita kuti ndikubatsirei padiki. Mazvibvisisa? Kutotenda. Nkhani haina kuambira kwamuriba waPhale. Asi nyaya inotanga kwamuriba wakomana. Asi nkhani yatangira kuama. Asi nyaya yakatangira kunana mhaiyo. Ndinotenda. Dairani kana bziribzo. Nkhani yatangira ku nkhalambazi. Nkhani bzayambira ku nkhalambazi. Nyaya zvayatangira kunana chembe. Ndipo patangirapo kupoka penepa. Ndopatangira kupopotedzana. Natinyi kupoka neko taza kuitirana bza bobo. Pokana. Eh? Asi matadza kubvirana bza bobo. Asi matadza kunzwisana zvamushe mushe. Hazvina kuambira apa basi zvatangira kunduli uko. Asi hazvina kutangira zvatangira kumashure uko. Ndibzo. Izvo chokwadi. Chokwadi. Imwepo kudzama imwepo ndimwe atina tiwa bambo. Imwe bambo wanu ari kupima. Imi ndimi watinoti vana baba, imi baba wenyu ari kupi? Vakashaika. Baba wedu isusu Alafa. vakashaika. Nyada Severia. Bziri bemunyangari. Asi ine pano ndida kuphata apa. Pane nkhanipa basi. Bzekunduli bze ndinanye Asi ndida kubata apa pane nyaya zvekumashure tasiyana. Kutangira ikweyo kwacho mwiri yapo. Mari ndadai nemhuri kudai sekuru kuti dai kutokumbira kubetserwa nekutosimudzirwa nekutobetserwa zvine mumwe mavasingazivi Chokwadi. kutobatsirwa nekuti imhuri yakazokura isisina baba, saka zvimwe zvacho anogona kusazozviziva. Saka ndati "Ah, ngatimbobetserwa nokuti hapana uri kumboziva kuti chakadii zvakadii zvakatarisipi." Imwe ma ndimwe mabzitendere hano kuti bwerani tibatsirwe. Amen. Ha, kana murimwe mabzitendere kuti rega ndibwere bhasho tione kubatsirira. Sinina kuthandizani. Tinotenda. Tinotenda. Si bzanu bzamunapokanira bzing'onong'ono si ndo bzinthu bzanandikufunga ndingokutaurirani kuti imwepo muri kuti aza kungowirirana mana mulongoti wache basi basi nekankhani kang'onong'ono si munthu asingadziwi kuti ne bziri kushingalibzi ndibzo bzibwinobwino kana ninada mabva zha. Mazinzwisisa? Zvanobatsirwa Titurikirewo. nyatso-kujeka zvese. Titurikirewo pamwe pacho. Asi iwe uri kuzvinzwa. Usazviziva baba, ndokurudzirwawo. Toruziva, eh. Si bamboni imwepo ana familia inangwere mwene muri. Hanzi baba wenyu ane family imwe here muno? Hatizivi. Ndakamboinzwa nyaya yakusazoziva, asi ndakamboinzwa kuti pane imwe mhuri yaanayo, asi handizivi kandimboziva kwayo. Tinongoziva isusu zvatiri badzi chete, kuti vamwe hatingazivi. Ndakamboinzwa. Neta yekuita bzekuthandizana pano mheta. Ndikanzi takuita zvekubatsirana pano. Tinotenda. Kani chokwadi. Kwayoni imwepo Baba wenyu imimi. adibwerera kudziko la Zimbabwe. Avauya nyika yekuZimbabwe. Abwerera kudziko la Zimbabwe adabwerambo ari kuya kosebenza mantchito. Akauya Ndibzwe. achiuya kosenza basa. Abwerera kuya kutsvaka ntchito. Auya kotsvaga basa. Adzaita ntchito dzache. Aita basa rake. Thangwe kudzeya manga dzache muyi kune kuri. Vakagadzira musha kuno. Mukundibva ipanepa tiri pabodzi nkhani. Imwepo madikumbanana mwamuna wanu imwepo. Imi pamarorana nemurume wenyu. Ada kufunzisani here kuti kumuyi ndine inango familia ndidasiya? Akakutaurira here kuti kumba Akakuti nakasiya rimwe ndakabva family? kumusha ndiri mudiki, ndibva ndambosenza muwano nengwa kune hondo, ndasenza muwano ndobva ndakazotsvaga basa ndakura kwautoshanda. Vari barye ari kuzvibva basi tai. Haana kutaura ba. Sibva angobwera ari yekhekha. Eh. Simwepo masembiwa. Marorwa. Mudadzaendere kufamiya yacho. Makaenda here kufamily kwake? Kumusha kwavo kwaakabva ndikuziva, asi ndakaenda kuhama dzavo dziri muno mukwaundi, ndokwaakandisvitsa nanhasi, ndokandinotoenda ikoko neyo muriwo. Kwabvimbani ari kumweko mubari wacho ari kuhondeka. Hanzi hama yake ndeipi iri Kudera kwahondeka? vanoita mukoma. Imwe imba kwaita vana tete variko nevazukuru. Ndidzoka bwino bwino nezvekushingarimbo muntu adzabva kuti ine pano ndingaera bosoko ine pano ndingaera koro ne Hauzoziwi. Takasvika idzi ndiyo ndiyo hama yangu chaiyo chaiyo kusvika apa, ndiyo hama yangu chaiyo, ndiyo vazukuru vangu, ndiyo sekuru chaiyo chaiyo. Kati ndizvo. Nepo ditangwira asina kubwera nemwepo kudziko. Nyaya yekuti asina kuzoenda nemi kudzinza chaiko. Tangwe nekuti kana iwepo ungachoka kusongo, kana nyangwe ungachoka kumaringwe, ate gorongoza, ate kunyamaguwa, sizvo ne ungaronga ine pano ndinachokera kunyamaguwa, ndibachokera gorongosa, he kumwe kule ndibachokera netsakara, nsizvo mpata gwenya bzense unaulonga ndinabuda kwenye pale. Seine pano ndiri mutunzi waSamanyanga kana ndiri mutunzi waMunyangana, tende iwepo dziwo mangu adanditunda ine adandinyenye bambo wangu ine pano bzano sizve. Nyaya iripo manje ka, anga asingabvumi pakupota, hanzi hakusina baina baba akafa. Tangweranyi ndo pane nyaya penepo. Saka hama dzangu dziri kwahonde uko hakusina pauko. Iwepo ungaseferia ndizvo. Imimi hanzi mukafa imimi. Uri wekhere penepa. Muri mega here ipapo? Patiri pano. Une wanin'ina wako? Handiti une wabale? Eh, ndizvozvo ndinavo. Si kana wang'ono wako iwewe wabala iwepo nyangwe mung'ono mbodzi. Imimi hanzi mabereka kana mwana kana Hadziba wani. kuti imwepo kuna nabambo wamwe waliko awa. Haazizivi here kuti kuna vana bamnini Anoziva, variko? anoziva. Saka tangwira nyene bambo wako. Aisadaba imva. Takatokura tisingatozivi hama dzacho, nekuti tatoti kana wana wangu ndobva kwakati kuna kuti haa kana Vangoti ndisu tega tatotanga dzinza. Musikana tiri wairi, musikana hanzvadzi hanzvadzi yangu idashaika, ndakasara wani. Kana musha haa takazotsvagawo atoshaika. Ichokwadi. Imwe pai ne pene Taida pai kugara pabasa pake kusvika tikure, kusvika atoshaika, takazototsvagawo musha tatotega. Nongero akhalonga kuti aichokera kupone Masambiki. Hanzi aitaura kuti aibva kuMozambique. Mozambique ichokwadi aitaura. Nzvimbo yaita nzvimbo yacho haana Mozambique, asi tizive kuti nzvimbo yacho yaaitaura ndepapi. Aisataura aingo ndo kumusha kwake kuti kuMozambique ndo kuna hama dzangu chete, ndopaingogumireva, saka hatina zvinhu zvataizozivawo. Munaona tani si pamapinda muno. Hanzi pamapinda muno. Ndada kuronga bzangu apa, asi tangwera ndadza kubvunza, ndabvunza kuti bambo wana anabuda kuponi tangwera kuti ndaona mapinda naye muno. Mazinzisiza. Sibzo ndaona muri kubuyera na bambo wanu muno, asi bambo wanu ndabva ana nkhani na kulonga. Hanzi pamapinda muno ndaona mapinda naye baba wenyu. Asi zvamapinda munomu baba wenyu ane chekutaura. Si bzandaona, asi handina kumuona ari mubodzi. Hanzi anomuona ari wani. Tangwe ndadzaona ine pano bambo wanu ari kudzabwera achichoka mzimu kumba. Hanzi vana ndaona baba wenyu achiuya ari mudzimu kumba. Achakhala achauya. Achauya. Tangwe raachabwerera. Paachauyira. Tangwe mpa iye adanyopola mankhwala uyu. Hanzi akabata mushonga. Akarya mushonga. Mazvibva paibva akanyopola mankhwala, asi mankhwala adanyopola ndi mbanda, mazvibva? Akadya mbanda. Pai vanhu ntsi kuti kuwamva bauku kuti pai vanhu adabwera ari mudiki bauku. Hanzi hakusi kutanga ba kuti akauya ari mwana mudiki. Pai vanhu imwepo angatori mwamuna mukuru kale kumba uku. Anga ari murume mukuru ka. Nemhuri. Asi munthu adanyopola mankhwala yakuuka. Akanyopora mishonga yekumuka. Mazvibva si thangwe raasingadi kuti mudziyo nderekuti ane famiya. Ndosaka asingadi kuziva kuti goza ane fami ane imwe. Thangwe asina dzakuudzai kune dziko rache. Ndosaka asina zokuudzai kune. Nekuti imwepo mangasvika kwene kule naye aibva afa futi, asi waidzadziwa kuti munthu uyu akasaenda kale nemanozhi wake, akasaenda kale akathawa kale, mazvibvisisa. Ndinamboiza nyaya ichokwadi. Ichokwadi. Ichokwadi iyoyo. Thangwe kune kule adabwerera akusebenzera mwazunguzungu mumplaso. Akuya akashingalia akashingaliya bzake kukhala mumapurazi. pasingadiyepo kuti amange muyi. Asingadi kuti agadzire musha. Airamba shuwa, airamba shuwa, achiti ndakuda musha, chaenda kumusha kwangu Mozambique. Airamba kutsvaga musha uno, airamba shuwa. Zvinoitewepo kuti unasemba mukazi usingadziwi kumwiri kwacho, usingadziwi atsabzara wako, Eh? Usingazivi maadambara. Nani? Ainzi ane zita rake baba? Azviiti. Peter Chirimaunga. Chirimaunga. Nado. Chiri maunga. Naye ndi Pedro, Pedro Joan. Pedro Joan. Pedro Joan. Wake. Ndokuti Peter Joan. Alright. Woraiti pachi pachi. Portuguese. Okay. Sindamubvunzisa mbotangura nyiwe. Andikumubvunza kuti nyaya iyi. Si mungakhala dzako, asi wang'ono iyi mungade kuti muyende mberi nenegosio, bzinthu bzina maramba bziri kumangiwa nampodi kuyenda kumberi. Eh? Ungade kuti ungazame semwamuna, ungatsayatsaya semwamuna, nsizvo? Asi bzinthu bzikulamba bzidamangiwa, habzisi kuyenda kupi. Kumberi chokwadi. Yeah, sure. Thangwe lili peni. Nyaya yapo. Weneyi ndiye ndiye ankhana mankhwala uyu. Ndiani Ndiye nyaya? asina kukubvunzisai. Ndiye asina kutaurira. Thangwe adadzaenda bzake, asi dani adati paangada kuendapo dani adaitira munthu m'bodzi wadataurira penango mai manganurwa. Yeah, manje hapana. Akangonyarara. Yeah, pakashata. Aifanira akataurira kana mukadzi wake wozvo. Mukadzi wangu, zvinhu zvakadai zvakadai. Ndakatombo mukomana uyu, pane mukomana uyu wakatotaura kuti mainini, kuromba kwakaita murume uyu kunozviziva. Eh, thangwe unadzazomana kunangedzwa nekuti ka kana zvintu, kana zvintu munthu wachikazi wenzi mwamuna kana adiromba mankhwala, iwepo unabzidziwa. Yeah, sure. Wazvibva? Tikati nauna zvendinozivawo, pandifamba tofamba nawakomana anga nekabhotoro keVaseline, ndakashupana nako kabhotoro ikako ngekeni, aindoka akazora ako, ndobasa kazora ozora oenda. Kabhotoro aka takashupana nako, andinazoziva kuti patata kunetsana ndikanya kabhotoro aka, andozoziva kuti akanga akukazorera kupi ba. Imweni mwesaka mudadzakonzera kuti aseferiye, ndimo mudati akasike kuenda. Goga. Thangwe nakuti dani mudamusiya, dani dakhala naye penepa, ndakimubvunzisa kuti mani rongani tibve kuti imwepo mudafamba tani, thangwe mufike papi pani bzidafamba tani. Saka imwepo manje thangwe lakulongalonga, thangwe mwepo makuendambo kugiresha, mekuda kufikafika, mekuda kutonga ndimwe mekubwerabwera na minyamato, si meikupundula bzinthu bzemunthu munthu tamana munthu amwalira. Anditi akanditenda kuchechi, asi ainditi ndikakutenda kuchechi anokuti ndoda kunamata, handisi kuda mvura kuno, ndikakushoda irumba. Wabziona ka? Kuenda kunze. Asi Kubzona ndikulonga bzinthu. Waitotiza kuenda kunze. Aimanya, ndikakushoda akudai che kunze, nekusaziva kuti umwe wangu akamira sei, kusaziva apo ndanditori shure kuti ngatinamate tese. Tsevekava vazinji ngawazvidziva kuti nadha munthuyo adabwera adaukiwa, fepano tinati kuuka si munthu kana adaukwa nenge adaphikiwa ne ungafa penepa, haufi bzekuenda kwenderatu, unamuka na madzuwa aya ndobva waenda. Mazvibva? Ungaende kuinango nyika kweneko, unafika wamuona vaikutotanga ntchito uri kumweko, kotosemba futi mkazi, weitoigadzira futi mphuri kupi. Ikoko. Watone linango dziko, asi linango dziko unenge watorisiyero rikoti aiye paya adamwalira. Akafa. Asi ife pano tinazvidziva maraveni nife kwathu kusena, mazvibva, nekumaravhiya ibzo tinazvidziva, tinadziva kuti aya mphale adaenda. Ari kuimwe nyika, ari kuvhivheri. Kwenekule tsiyamba chokalipo. Sandizvo zvinhu zvimbakutambuzani nemungadzanongedzane dzanu umfiti modzaita tende hazvisenzi baizvi mazvibva tangwe mudzapumhani ava varora vadza kuti ema uri mufiti ayo hazvisenzi chiri kufunia apa muri kufuna nzero munadziva kuna bvikumbirani nzero munofanira kukumbira nzero tangwe kuti mudzive kuti tibzifambise tani muone kupagara mangwara aya mukubva nekuti bzinenge bzvaibzikwambo ibzi uyu nyakwandaenda nemuromo wache si bzadaenda nemuromo wache hadzirongeka kuti bzikwambo bzidaenda nkabe tombwe haiendi ba inenge iripo rururu muinayo kufikira ipate kuadzukuru kumweyo mukazhingali penepa kusvika imufe ofuka Saka ife kubva kubarwa nemunhu udafa kare. Mai vako. Ine ndaziva kuti wakafa kare. Ndakati munhu indana jaha rangu. Eh. Eh. Akabuda nekupona. Eh, ndakabva mukati kumusha. Tanguranyi iwepo usina kuti tende tiyakaone pai pai wako. Mai wako. Tende tione mama ada kubara iwe. Ndakafa kudhara, hakusina boko, ndakabva kundidadani Aya. ndikazoda ndikazoda. Hakushayi kale wako bakana muthu akafa. Zveshonaka ndeyekuti paanongokuti ngatidzokere kune hama dzangu anobva angofa bvanyudu saka zvaisaita ndopane mukoka ndozvaakadyira atori mbanda mupenyu so ndozvaakadyira mbanda izvo Handiti paitombonzi rinda racho rakasimuka. nomutsvaga wamune mupenyu Sekuru vanotironzera. Handiti aitonzi rakasimuka. Nezvaidziwa ari ntsizvoba manje. zvamaiziva ari hazvisisirizvo Sikusvika dzaonana nenkhama yacho anobva afiratu. kusvika vangoonana nehama yake anobva afira ipapo Anobva afa kuenda kuenda achamuka. mukanga mangu muone mimi avangonyunguduka zvava zvavharana zvamuri izvozvi zvakafanira kufamba achingoenda chete achingoenda Kusvikira amen. svikirani achindosiya mhuri chete aiwa apa anomuka anenge atoumweka akafa ari peter izvozvi zvaari david Eh, akafa ari peter maunga izvozvi zvaadavid amenu iko Imwepo munaita shenura musarekere. Itai. Asi mupagare zvikwambo zvacho zvaakatora. Sekuru apa ndine mubvunzo kuti pachinhu chake ichi tinochenura here chinhu chake ichi tinacho mumusha kana kuti tinotanga tachasuburuswa tozochenura iyi. Tangani mashenesa muyi. Mazvibva. Mukatanga mashenesa muyi. Muyi udakhala uri pulondo. Zvinhu bzense munadzaita hani bzeshenura ibzi. Asi imwepo matanga makhala mashena imwepo. Mazvibva. Si tangwela kuti imwepo mungarekere kushena mungada tanga tamangisa kuti ine pano tida kushenura muntu. Hazvibatsiri tangwela kuti pamuchabika harge imwepo. Newe newa wanga uri kukhalawo wakutomwa. Pakumwa paye zvichakugwereserani futi milandu. Ndondibva sha. Zvichakugwereserani milandu zvintu zvenyu zvinorekera fana kurekera futi kufamba kupuro. Mungade kupata negosiyo inorekera futi kufamba bwino. Tamwe nekuti imwe pamakaona kuti paiwa naye khalambo ne oliyo. Oliyo yaikhala naye yangali mankhwala ache. Siya kuti yepo akafika penepo akhana akapenya penya. Anazora. Mazvibva akhali munthu ekuti afikire kuti abvi ayi uyu munthu bwino maningi uyu munthu wabwino munthu wabho mazvibva iye ari kuziva bzache kuti ayi ine pano ndina munthu anandikoya Ndapera basa. Saka ndonkhani yanu manama ndo nyaya yenyu Tinotenda sekuru. Ya, tambe sekuru. Aiwa riri munzeve. Ari munzeve. Taurira pachimanyika riri munzeve. Nepanobadzadziva shingati badziva rini bzimwebzi zvakwamuri manje. Nampodi anu kupokana musapokani itirani chinthu chimodzi thamwanya kuti nyangwe mungapokana nkhondo iyi ndiyo iri kukonzera. Inini sekuru panapa nditori ndakatonzi kwanzi ndine makwara andinawo ka. Pano ine pano. Nadia usati waromba. Kwanzi ndinawo. Hausati wapata. Mankhwala apa iwo anu imwe pamwamuna wako. Mishonga yababa wenyu. Hasi haisi chikwambo chibodzi. Haisi chikwambo. Vazvibvisisa. Thangwe chekuti iyepo amuke anofamba nacho. Chekuti amuke anofamba nacho. Vazvibva. Si chekuti imwepo wang'ono mudzasale palibe wanthu anakupambani. Vanokuchengetai, vanokubirai kana kudini. Chinambira palibe akhanacho. Iye amalake akhanawo. Saka bzikwambo zvingasi. Resh. Vaphale vadalimba. Alimba Kodi shuwa. zvemabhiringadhera bziye. Adasimba shuwa. Kwene kwene. Vaphale vakwene kwene. Yanga ari murume shuwa. Mwandi mwamuna. Mbana kana ufulu na iye. Mainge muchamufungira muri murudo imi. Ndikamujaira muzore mafuta. Ndaizonzwa zvekumweya zvendaziva kuti ndikati murume wenyu akazura tunhu twake kuti anochinja kuti mukomana asi kakamudhara kamudhara unoti akafamba pakati ga ga kanoti mukomana wangu ari bvoko kati kakamudhara asi akandozura tunhu twake kakomana. Imweni ngomuda konzera kuti muntu aende kumanda. Nekunamata. Mazvibva. Chino chino muntu andinapomera kuti adauraya ndi uyu. Tangwanya kuti uyu adabwera na chinyi Minamato yake. Yakufumura. Afumura manje. Muntu vaenda. Andakanditendera tinamata hako nemhuri. Asakatika pano handidi bzinthu. Handidi mvura pano. Saka ndinorarama sei ndiyo munamato yacho ndiyo inondichengeta nemhuri yakandipa yati ndini novana kuchichi. Saka ndinouya nazvo munamato. Iwepo enda itire kumweko kunza. Si muno nkhade. Hanito bzaironga. Enda miyaitire kunja. Asi muno muna mpodi kuona izvozvo. Hana kukubvunza izvozvo. Akandibva ndopakuzomhanya zvendakusha. Saka apa ine panina dzaronga kuti adauraya mbani. Ndiwe. Ini ndaitoneshure kuti atonamata nekuti inini zvaitondinetsawo pane zvaitondinetsawo chaiko. Kurumizani kugadzira. Asati aite zina ngonzero sekuza kudzokerera. Kudzokerera wani manje. Ine irisu. Kudzokerera iwo iwo wadika. Imunzo kuti mapinda naye. Vapari. Unotochengetwa wakomana. Nampodi kuti mulime khaba. Mazvibva. Ndiye muzimu wenyu iyoyo. Asi tina nzira dzatichagadzira nazo kana mazotsvaka chiremba anokubatsirai. Anofanira kuzodziva kuti aite tani kuita kuti paiyo akuvhurireni nzira ataure kuna wayavhu wache. Mazvibva ka? Vana sekuru wake. Nekuti imwe pamudziba kuti kana uri kupira unopira yavhupi imweyo. Unodziva here kuti unopira yavhupi? Tikakuti yembera yavhu wako unodziva kuti uri kuyembera yavhupi iwe? Hapana, hapana hapa. Tangwa tinoda kuti iye neure adza kubvurireni njira kuti mudzive kuti yavhu watu watu yavhu ndi uponi nsizvere. Nsimo mukadziva kuti yavhu ndi uponi njira zanu zinajulika. Nangoti munthu ungapuse kugula njinga, ungapuse kugula mbolobheki. Ha? Ungapuse kugula karo. Tangwe mzimu yanu inakufunani wanangu. Kula kwacheni mbwa yangu longai. Mbwa chaizvo. Ndada munhu akadaro. Ndo nkhani ilipo ndibvunzeni mubvunzo. Ndaimboguma ipapo da. Ndibvunzeni mibvunzo. Sekuru tiri panapa. Uyu murume uyu tinongozwa kuti anoprofita. But kuprofita kwake Zvinonzi zviri kukonzeresa ari akabata bata kuprofita kwake hakusi kwaMwari. Eh, murume uyu atotisungirawo mhiko kuti upenyu wedu utome. Then uyu murume uyu akaenda kutora ivhu rekumakuwa kwababa achibva auya naro pamba zvakukonzeresa kuti zvanzi zvinetsewo pa mumusha. Uyu futi murume wemukadzi wake akacheka chipfeko chemu chamukoma ava hameno kuti akachiitisei chipfeko chiya chiya zvese izvozvo tinokumbira kuti pajeke zvijeke sekuru Komanda wakapakawo. Nampodi kuronga zvese. Eh, nini ndine pandiri kunzi hanzi garden randine garden 2 ari kurimwa zvekuti haaperi zvekudya mukati Ani ndakarombawo handizivi ndangozvinzwirawo panapa Yemani mubve. Regai ndikubvunziseni wanangu. Chino chino mazvibva. Ndati zvikwambo zviripo ndezvani. Mazvibva. Chino chino zvikwambo zviripo ndezvani? Ndezvabai. Mazvibva. Si anga angaende kugireshi angaronge ndiri muprofitiari. Hanzi mungaende kuchechi muchitaura kuti ndiri muprofita. Zvina kusenzesani zvikwambo zvabambo wanu nekuti iwepo wati wakudziva kuti chikwambo unochitora kupi. Wabva ndaikukupindurani ka. Muda kuzvibvisisa ka? Tinozvinzwisisa, tinozvinzwisisa shuwa. Ndampodi kuti amudzive kuti ana chikwambo uyu. Hamusati mamboziva kuti ane chikwambo. Chikwambo ana chidziva unadziva chikwambo chinagadzirwa nani? Sekuru ndozvizivira kupi? Si asi dzoserani zvikwambo zvabambo wani. Tamwenda kutaurirani kuti une magamba mangani? Mudambondiona futi here? Mudambokhala neni pansi? Tidamboyambana futi kuonana kana ati pane mbodzi wanu andida kukumbana naye. So ndadziona kupi dzwapaiwana? Muriko kumhepo ikweyo. Pense pamuri apa palibe ana manera akunyangara pana ane zvakashata mazvibvisisa asi nkhondo hombe ndiya bambo mukagadzirisa zvinhu zvabambo nemwe machena mazvibvisisa tangwe nekuti wantu e wanakupomera kuti udaromba nekuti uri kubereka uri kubereka wazvibva uri kuberekeswa chinyi chimwechi tangwe newepo futi uchazadziwa udaromba ukangojurizwa padikidiki unabva wakaromba wakarombawo futi ukazarukirwa zvishoma chete unabva wakatitini udaende kuyatora mankhwala penango anango anadzatowa e penango adadzika nanseri kumwe kule adaenda kuhesa ko kuyatogola mankhwala kuno Yena akataura adataura ega sekuru. Yena akamukomana adataura ega. Kavi iwewe bika chenura yabambo awo yemwamuna wako. Nekuti inini ndakaenda kuyatora chikwambo changu. Ndakataura zvibambo. Achiri kushanda vanga kuti musha makasviba ndikati bambo. Kana kudhakwa kwacho kwati mama inotondira mama inotondibvuma vira tika izvo manje. Tetekani mubve vanangu. Ndaronga kuti hirizani bzikwambo zvabambo mukahiriza bzikwambo zvabambo munasaka mudachena kupomerwa udza uyi mazvibva tangwe kupomeriwako kuda kwezvintu zvabambo ani mabva ndatotaura kuti bambo wanu adafamba dali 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 mazvibva hasati akujurirani vanofanira kujura Vantu vacharonga kuti mudaromba chabwino bwino. Mazvibva? Mense vachakutaurirani kuti udaromba chabwino bwino. Asi chandikuda kudzira kuti muidzaite, da kuti mudzaise musoro pabodzi nanga hwai. Mukubva? Tangwe nyangwe wene achingaronga udaromba ayo eh, toti iwepo udaromba iwe udaromba mense saka makaromba. Kutanga kune iwepo ng'ono. Sikufikira kuna nkulu mense mudaromba. Tamwene kuti ada kurombera ndi bambwana. Bvunzisani kuti bota nharo ranga rine oriyo riri kupi? Rakaendepi? Ndobvunza. Imimi zvendimi mukadzi Inini ndaitokana kuti handiurona pariri kusenze umba. Saka ndidaenda kupona. Yena achaziva kuti anga Ratawa riri kupona. Hapana anoziva kwariri ba. Tangweranyi. Anga andichaziva kuti anga akuzorera kupi ngoti mumba manga asisina. Rakarimwe imwe mbonimwe munapundura wamandimwe maruku maningi. Adakanganisa zviro. Ndimwe mudakanganisa bzinthu. So ndimwe mudafurusa bzinthu. Ndimwe mudadzakonzera kuti pai athawe bzacho. Nekuti imwepo ndimwe mudakakonzera. Iwepo nonkero kudzaendambo kugiresha. Kuyatogola ma uchibweresera chinyi. Zvinthu zvako muno ine pane handibzvifuni. Yena ndiye akanditendera zvotenda wena Haana kutendera, haana kuti ubwerepo namadziva. Haana kuronga izvozvo. Manje tinorarama sei idzo madzidzo ndodzitakushandisa. Madziyo ndiye kakuraramisa pense pamurungu anga asingakukoi. Murungu anga asingakukoi pasina madzi. Mwari anga asingakuchengeteri. Aitichengeta. Saka tangwera nyepo wadzaenda kuyatora madzi kuti mwanzako asiferi. Tati zvetinamate zviri kuita wena. Pamwe nazvino zvinoita zvakanaka. Siyena akanditenda uya namata nemhuri. Saka penepa munadziwa here kuti muchakumbirira marekerero nhenda murandu? Kuna yena. Munazvidziwa? Inepo. Kumbokumbira yena. Ipapo ndakambopanzwa. Ndinotenda. Mirai wadzidziswa. Munafanira kudzaita nhenda mirandu. Handina kudziva bamwanzangu kuti ndo mayemera ako wakuda itini kuda chita ivi. Mugariro wamakaita. Sibzandanga asina kudziva kuti ndo mayemera kuda chita. So ine pano ndagwida banda. Ndaisadziva kuti iwe wakali muntu wamankhwala. Mazvibva? Ndida kukanganisira mwanzangu. Ndida dzaita kuti ukulumize kuti tini kudarika. Ine pano ndakhali munthu wemukazi. Nampodi ukasandiuza zvinhuzvi kuti ndo maemera wakaita handizvidzivi ba. Tamwe futi wakazi muna nharo nanga mumwe munchambuzi. Naramba uda yeye madari. Muntu ari kuti nampodi kuita izvi. Ana dzatida kutaona kuti dzina basa renyi. Akadzviitira gonyo kuti dakuzviona kuti tsambiranyi. Mazvibva? So muna dzaita nhenda mirandu. Tidza kufunzisani. Tomuitira marekerera. Mazvibva? Kuti tichione kupinda mugwanza tenzi. Tangwe rimwe rire. Mungarekera daro. Muchadzamuona achiuya. Achifamba pese pese. Muchadzamuona zuva ribodzi. Nampodi kuita marekerero unadzamuona. Hanzi mukasakumbira ruregerero bakwari munozomuona. Anouya manje kumberi. Arabwerera iwe? Eh, rinenge rabhuri. Si nekuti penepa handisi kudziva kuti adamuka futi kana kuti so adagona. Handisati ndamubvunza. Tangwe kana muda muda mutaika imwe. Anenge ari anenge adienda zvachose. Asi anabwera manje. Pamuya akubwerera iwewe kuti udandiuraya. Wandiuraya. Ndakakuuraya titini anokuudza kuti iwe ndakakubvunzisa kare kuti nampodi kubwera na madzi ekuno ya chiprofitiyari nampodi kubwera na madzi akugiresha mumuyi enda bzako kugiresha asi nadza kubwera nazvo kupi pani wabva saka anenge akuti ndiwe udandiuraya Papabva pane nyaya. Saka bzimwe bzo manje bzina dzadaina bvinhenda mirandu yekumukumbira marekerero mazvibva wana sito dzafambira nkhani yake yeurombwa asi mkazi wacho achitanga atanga tidini kumbirira akumbira ruregerero mapabva sha bzinthu bzing'onong'ono basi kukufunzisana Ndichokwadi ndicho chatafambira sekuru kuti ndidai nemhuri yangu kudai ka vana ari kutambudzika pana chaari kubudisa kudai tika kunongedzana kusupera bashu Ndachiona kare kuti ah, inango neinango tine pano ndobziemerera hapari anobziemerera ba Ah, yemani pabodzi vari varida kudziemerera vapamuri ipapo Ndinozvimirira ndega. Yemani muri pabodzi kuda kudziemerera kudidi. Yeah, utanda musoro wake. Wakati niwepo kudzitandira musoro usati watundiwa na bambo wako. Nefamiya ibodzi dali dali kang'onong'ono ka. Meka mwana wa munthu mbodzi. Ishuwa. Anada. Nampodi kuita zvimwezvo. Ah, sekuru kujeka kwazvo ndiko kwatiri kuona kuti apa mativhurira vhurira nekuti takadai so imhuri diki yakadai but kana tiri kwedu uko iyi inoita kunge mhuri hombe Aa, nampodi Nekuda izvozvo wanangu kwezvatinonga tiri kuitira Mazvibva? tega tega. Nampodi kuita zvimwezvo itani chinthu chibodzi. Ende dakutotenda Mwari nemidzimu yacho. Hatisati tamboungana zvatakaita kudai so tiri vakomana kudai so. Munotoonana so? Hatisati tamboungana zvakadaro. Kakumbana dzadzibhakera apa nyama. Kana kutomenyana kwene. Anotobatana zvibhakera aya. Ndinofundisa zvibhakera zvimwe. Ya, pamakunyepa. Vakamborova nera. Kubatana Ava anobatana. wanomenyana manje. Ah, tinonongedzana tinonyeperana. Si ukaona kugunza mwanzako kuti iye napodi ndine pano ndini mkuru kwauriyepo. Tatoipa. Pachiribe kufundisana bzataproda. Apa sekuru Ane ndikumbira dambudziko kuziva rake kuti raataurirwa kauyu kunzi akatorerwa chipfeko. Hapana zvandinotoziva pashuwa Mr. Rizzi. Zvakatoitika zvinhu ndakatoita zvekunzonzi hembe idzi dzakatsemurwa. Aripo muntu uyo mukuru. Ari kupi mudzimai wacho? Mudzimai wangu inini wakauya pamba apa auya newana. Alright. Auya newana. Obva asara pamba mai waenda kura kunhamo kumusha kwavo. Mama bva ndazonzwa kuti ah ndakatsemurirwa pane zvipfeko chaRuben chakatsemurwa kutoreva zvimashoti zvedu zvechirume kazvazvo. Ndobva ndaenda kumba bva ndabvunza mudzimai kuti ndinonzwa nyaya yekuti iwe wakatsemura chibhurugu. Haana urambaba. Akati ishu. Chibhurugu chandakachitsemurira manje. Ndakaenda nemapedzi mashoma kumba uko. Vandatanga kuenda kunguwa. Kunguwa kuya bva kwaita kakufurikidza. Ndobva ndangoti rega ndichitarise mumba bva ndaona icho chacho chi ikaindi yezvimabhuruku akazvinenge zvakadai. Zvikanzi bva ndangochitsemura. Ndikati rega ndingochishandise. Chaya chakaita kakutsemuka. Ndo matsananguriro akandiitira. Ini handizoziwo. Eh, kutaura kuti zvijeke kavanoongorora. Aripi mukadzi? Ari kumba. Wakachekwa nechangu nechivhisi chinopfeka kudai chakachekwa kumusana sekuru. Iyi tina dzamona aripo. Sina ndirongi gunkare. Atinotaura aripo hatidi kutaura gumba. Mazvibva? Gunkha handidi. Ndinalonga munthu ali apa. Kana munthu ali apa. Kana adashereketa ndoti "Ah, mbuya mudadari. Kana pasi bzisina negosiyo ndoti hadzina basa baby. Asi munthu wacho ali chinyi? Mazvibva wana? Gunkha handirongi ba munthu asipo handirongi. Mazvibva? Aiwa, ndinotenda. Dani uyu angadaromba ndatomuzoti pai paudaenda kuya ndoko ikoko yatende nyabezi wako kuti ati usadzane shupane newanzako mazvibva I don't know ndinadzviita ndinobvima dura nguo manje tamwa mjibva ndinobvima dura nguo ndo dzina rangu paubariryepa handingakunamiziri ba ndinotokubvunza kuti iwe udaro udawakabata Eh, kuti chijeke kana pachida kugadziswa pogadziriswa ndizvo chizvo. Kutandizwa mundatandizwa naachiremba asi hapana atambopasiwa mankwara ehurombwa ba hapana wandataona ane chikwambo ba mazvibva Hanzi kubatsirwa makabatsirwa. Munobatsirwa mese. Asi Asi asati hapana handina akati- kuona pane ane bvuri ragamba. Adapiwa tuyowera. Mazvibva magamba andatoona atopinda napai wanhu apa. Tamwana kana kuti ai ko bambo wanu imwe ari kupi apa? Tamwana kuti ndiri kumuona. Asi mushonga wacho kuripa. Mazvibva ka? Kubhadhara. Mushonga wachikwambo kuripa. Ngachidzokere pachidabuda chiende kukhala mufamiya yacho kuti imwe musale muri famiya idachena famiya inovu ilibe bzinthu bzakushupha maningi mabva ndokufunzisa ndingakuitira bvunzani futi. Zvino gwara racho sekuru kuti tibatsirike tikuenda isusu pekutangira kuti titange kuenda uku kana kuti tidai ndo panonetsa kuti taakumberi uku patichabva panapa. Panoita makakata. Imi dai muri mi matibatsira. Mukutoda kumenyana futi here? Andikubvunzisawo mani. Mukutofuna kumenyana futi here? Tomba simba chaiko. Kuda kutonzwa sekuru nekuti shuwa zvekutoda kunetsana zvave zvagara zviri matiri. Saka toda kutobatsirika kuti Yemani mubve wanangu. Aizvi zvekunetsana imi maugara mungoita zvongofunga. Chida chintu chimbaita chimbaita mboukoshka chinhu chakakosha bveranani ndochintu chekuwamba mukatanga kubverana imwe mukatanga kunzwisisana imimi zvintu zvense zvakuenda kumberi zvinoenda kumberi mazvibva hmm. simukaita mupfungwa zibodzi ndizvo kaita pfungwa one kuti mugadzirise zvidakoromorwa nabambo kuti mugadzirise zvakataurwa nababa munoenda kumberi munoenda kumberi muntu ngaasadzvifunge batine pano tambo dzodadzada aa ana nkuku ana mbuzi ana ng'ombe ndizvo mukazvipataniza unopedza kupagara mazvibvisisa chidakosha ndechekuti tidzive kuti bzidatorya kupi uye zvinoda kubhadharwa sei si kana tadziva kwachida choka tinaenda kumuntu wacho tofikira kumweko ndokwatinabvunzisika kuti ndinafuna zvakati namkoni kuti tingataura kuti hatikuda dzintu dzintu ungati nyoka inenge dara padari yeida yemapa kade Pinda kuna muntu wacho. Endai kune munhu wacho. Wazvibva? Kana ari kufuna kana kuti wangafune waita munyati. Kana ndikauda 8 mombe. Unangoti iwe zako iwe zako iwe zako iwe zako iwe zako mupataniza dzosvika papi? Moenda kuripa zvinhu. Shemerani kuwa ng'ono wani. Mazvibva? Wamuri kubara. Muri kubva? Gadzirisirai vana venyu. Tangwe nekuti imwepo paiwana daregera kakukuuzani. Imwepo mukazvidziwa mukarekerambo futi muri kuitirawo sinyi avo wamuri kubara. Wachadzasara vachitambura maningi kudarika zvamuri kuita. Maendo. Hazvibatsiri. muri kuvabvisisa ndabzironga bvunzani zvinango ini sekuru ndinoti mujekeserewo pana mhai ini ndiri muroora ndakaendawo kumba kwavo ndakakanganwa napukeni remwana saka ini ndoti tichenesane namwene wangu zvinotondirwadzawo sekuru kuti ndinoramba ndiri kumba kwangu nokuti ndee ndiritoramba ndirikutotya kuti ndichara ndikaendako ndichapuwa futi imwe mhosva ndo nkhani yakutanga manje yandandinotaura saka muri kuti ndimfiti ani mukuti muroyi here mai mm. aa mai vari kuti inini kutosiya kukanganwa kwandakati napkin itori vanenge vasiri kunzwisisa kuti ndakarisire saka ndoti ini ndicheneswewo imwe mudarisire ndakakangana nepire mwana riri bodzi eh rimwe chete mudarikanganwire nyika nyika Ai, kutsanangura kungatonetsa sekuru dzingatoita nhoroondo saka ini ndongoti kana ndine cha tatine pano eh. ndiwe kadaenda kumuikwewe eh. wakaenda uri kufuna nini ndiri kuenda kunovabatsira basa ravo Akaenda nembodzi here kuronga kabvi chinguo chamwanacho wadaenda nechibodzi ndakatoenda ndine ndakaenda ndine zvitatu saka panguva yanda ndichitobikira vanhu papaitori nevanhu ini ndina ndichitobikira vanhu saka vana vanga vachitotamba kuseri kwedhoo rimwe racho napkin rakabva ratobviswa mupaper bag ndakatozotozviona ndakumba kuti ah, ndakanganwa rini nepi remwana regai nditofona ndikatovafonera awa mai kuti mai ndakanganwa nepkin remuzukuru wenyu ndichengetereiwo asi zvakazotobuda zvacho ndakazotononoka kotinoritora kuti saka ndinoenda sei koritora mai vakutoti napkin mandisiira rinei Rakane rakana madzura kane. Rakatochena. Sekuru handina kudaro ba. Saka phosva ndiyanya. Imwe mbuya nkaramba ronga ndibve imwe. Handina kudaro ba sekuru. Iwona ka akambouya nemwamuna washe. Makuseniseni. Masvika ndiri mukicheni. Mukomana bva apinda, mukomana bva apinda. Ndagara mukicheni muya. Ivava akaona munhu aigara, mamuka sei tamuka tamuka tiri kubva mugomo kona matani ah magona. Zvikazvaisi takuenda. Kadai, bika, kaya Hatisi kubika vadondochirira zvakanaka. Ini budukuduku kwaperekedza paya ndasveta machira angu aya ndafuka. Ndatobuda ndiaperekedze iwe nemwamuna wayo atoenda. Awakomana awa awairiwa. Ndipo ndavhunza ndamira eh zvamuda kuperekedza anhu akokwa. Ndobva ndatarisa apa pekudzika apa pane mashizha. Mashizha aya haatsvairi ba. Tushoma shoma. Aya mashizha aiswa nani apa? Zvikanzi ape ndafunga kuti tandosvika zviripo tikapfuura zviripo tikadzokera kubuda zviripo. Eh, mashizha aya zvinoita here izvi? Mandatora mashizha ndikarasa. Paakazouya futi ndopakazouya nemunapukeni. Munapukeni yabva aisa pasi pe takagawadza saka. Takagara tese namaikuru wavo sisi wavo. Wobva asa paakagara kuseri kwedhoo achibva munapukeni waiswa pasi pesaka. Pakusimuka takuenda takuenda taka sisi wawo tapasa abva amira nani namundanurwa ndikamvi sisi wabva ati vanga murume wawo apa abva auya kuenda pana sisi wawo ai sisi wacho achibva ati ataura namusoro kuti pazve nemusoro pakadini ipapo pandakufamba kuenda pabva afamba wese pandatarisa tarisa handina kuona mapeto kwechiuzi ndava ndafamba ndava ndaperekedza ndadzoka ndadongona paya pazwai nemusoro paya ndava ndatsvaka tsvaka ndaona pana dhora rakapetwa bva raiswa vhurungwa pamusoro saka vhurungwa munapukeni handiziva kuti wasiwa munapukeni saka ndabva ndatora dhora riya bva ndaripisa ashuwa ndapedza izvezvo ndakadinyero eh, ndibva ndapedza izvo madeko mani manheru ndobvandandaitya mari mari ndapetwa soipapo ipapo ndobva madeko manje ndopakafona amai ndikayi mhai munapukeno ndasiya pasi pesaki mauona here ndikati mm, ndaona dhora ndora ndaona vanhu vandisiyira Zvikai a ah, izvezvo munobvunza samaunga hamubvunzi inini ba ndati asi munapukeni uyu mausiyira tatani munapukeni abva avhara foni kubvira ipapa tinozotaudzana mwedzi nemwedzi mwedzi nemasvondo maviri asi takagarisana muraini saka penepo ine pane mubvunzo wangu ndabvunza imwepo ndimwe mbuya nthunzvi sibzo ndimwepo mama vamunoa ndizvo ibzo muri kuronga nekeni ndizvo si mwana alipo alipi si aifanira kushambani imwepo neuyu uyu ndiye aifanira kutya uyu kuti munapukeni hautsvoti pese pese ba azvona saka inini ka ndaka ibva uyu ndiye aifanira kutya kuti ndingature pano Munapukeni. Chekubomboresa mwonochi chingasara chichigadzirwa ari kugadzirwa mumwono wanguyu ndiye angafe ndizvo ndiye angapasiwe matenda azvibva imwepo manje imwepo nimwe meikusha tangwera nyima usi munapukeni unosiva pese munapukeni vanhu vaya ndipo dhora Vanhu andifungira mweya wakashata. Apa dhora panze munapukeni mumba. Ndakaenda kotya shuwa. Sekuru pamusoro ini ndakato ndakatombokangamwa futi repa yemwana. Inini hameno kuti zvanditori. But mai wakatowacha nerepa yemwana. Izvo izvo zvekubombora kwemwana hazvina basa. Kombofanai wabvi ndimwe mudaisiya. Izvozvo ndo zvatati sekuru tichida kuti ticheneswe muno. Aiwa titaurireni. Eh, ine handisi Mari akasiya mbofana. Ine handisi kuziva ndizvo basa. Zvemari izvi ine handisi kuziva ndizvo. Pamusoro isekuru. Eh, ndiidaire mari nekuti yakanzi ndisamaunga. Pasamaunga wacho ndiwe. Sekuru mari iyi ini ndinotoziwawo kuti mari iyi yakanga yakaiswa nani pamba pamai nekuti nyaya iyoyi ini ndakato maiguru vachiiona sisi avo vakabva vatonditi ah imi bamnini nemaziso bva vati uyai pano bva ndasvika ndati ah chii maiguru zvikanzi tarisai muone padombo apo ndobva ndatarisa ah, bva ndatarisa mai ndikati ah, mai vakaisa munamato here munamato wemari iye. Aini mwana yangu bva yatyawo kuti ndivabvunze mhai wacho. Asi mari Pamusoro yesekuru, inoda kubvunza. Ah, isi ndakatoiona. Iwe pawakaiona sekuzoti mana pamba pedu ndobva mutuwi wakatadza kutaurira mama Ezve. kuti uzonyarare muzoendi. Mirai, mirai nditaure. Hautadzi kutaura. Mirai nditaure. Mirai nditaure. Ndo panotangira hondo yacho ipapo shuwa. Eh, bozi wakanyarara zvinhu zvokuona. Ende ava katongona imurikutirira musoro zvemasaini noruziyo. Chimira sekuru wari panapa. Imi muchimirai bozi hondo iyi tiri tega hatitoigoni but takatoita dzakare. Kutopinda muno mudare kuti sekuru waenzanisa. Sekuru, dai mutibatsire imimi kuti mari iyi yakamboiswa nani apa? Chete kana ndiri inini mva Yemanje manje ini mubvunzo wangu uri pakuti imwe pambofana mudaiona. Mari makaiona? Ini ndakaiona mari. So wenei mudarongana mbani wako? Awa ndi mari yavo. Ndiye nyako kutunda iyi. Ndiyo nyakundibereka. Oh. Ichokwadi. Saka udaona mbofanira wakadii mubvunza kuti chanyiki. Amen, chokwadi. Mubvunza iwoyo sekuru, mirai ndikupindurei. Mari iyi pandakaiona, pfungwa yangu payakamhanya ndeyekuti mama vari pamba pavo, pamwe munamato mupostori. Wekobiri. Eh, Kobiri chai. ndo chinhu chakamhanya mupfungwa mangu. Imwe munaenda kugira shakai. Eh, Munaitira vanhu Munamato mari. zvemari here imwe. Muna profiti yareka. eh, Pamunasenzesekapo apo nemweya yani. eh. Munaitira vantu zvedinyero here kuti endoeke dinyero pa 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 pamukova. Ah, Munoitira vanhu zvemari. Inini zviri zvemari handiti, asi tinotombodziona dzimwe mari dzichitoitirwa izvozvo kumachechi kwatinoenda kwacho. Asi munadzatiende meke pamapamba. Iwe mphosva manye nokupasa. Ndipei. Iwe mphosva nokupasa ndekuti iwe bzvawakaona handiti ka hauna kutaura. Good, ichokwadi. Wakabva wabviika mudundundu ka. Chokwadi. Saka bzvawakaka mudundundu maya pamwe angasina kutoionawo baarasirirwa ndizvo. Ichokwadi. Saka adziona iwepo ndiwafika pamba pacho. Wakatoiona wachisimbisana nomusoro Vamatoti wachitsigirana. aikabirika iyi. Eh. Saka uyu anafunga kuti mbana uyu anaye. Ishu anobva atofunga kuti Nekuti ndini. uyu akata uyu akatara mai. Saka iye ndio ndio nemhosva nekuti hauna kuzvitaura nekuti wakaona Ende dini. nanhasi mhosva yanamboira baba sekuru ndakaona Chinhu mari. chandiri kutaura chisina basa ndechai uyu chemwana uyu. Mazvibvisisa? Izvo hazvina basa. Asi pane dinyero ivepo manje murandu ndokupasa tangu ranyu usina kudzitaura. Mhm. Eh, ndakatovhunzawo sekuru zvavakaona chipangidzo namaikuru. Ndimi magadhi avo. Ende Dai iye vakataura. iye iye mankuru iyo muri kuronga ye. Ane kareya futi tangu ranyu asina kutaura kuti ngatibvunziseni maa kuti chanyi. Eh, Pamwe kutya sekuru, ndongatitaure. Saka imi makhala muri kumushadze kuti ndipfiti umwe. Tichikumuti ainzi ndipfitiba, hatimbomuti pfitiba, dai ari pfitika asina kungotibara. Chanyi usina kumurongera. ichokwadi. Kutya sekuru, bhozi nawe Uri kutyei mai wako? Izwai, izwai Pamba sekuru. penyu munotyei. Mirai nditaure sekuru. Uyu ndi mhai wangu, handitika ndaifanira kumutaurira kana kuti Ndimwe ndiye pamudaya mudaya mwankaka. Ndizvozvo. Pereva. Saka wene wanga uri kushinyi pana. Zvakawanda sekuru. Tangura kuti ushe bambo wako. Ndanda nemhosva dzati wandei sekuru. Sekuru, ndanda nemhosva dzati wandei. Ndokutya kwako apa ndiri. Bhozi kuna mhai wangu tagara nyaya dzinonga dziringodi tikangosangana nyaya dzinonga dzichibikwa bikwa dzichiuya. Saka kutya kwangu kwava kuti ndikataura futi nyaya Imwe iyi. pasi yamusi kuenda kopasa mabzi dzekunyopora. Kana chikafu. Muri kutoti bzvamayakakura mane nshende bato ma uyu hamuchamuoni bo. Mm-mm. Saka muri kutinyi? Magona mauya nayo sekuru, mirai ndidairini. Sekuru, mhai ava ndimhai vedu, hatitadzi kuvachengeta. Zvichida pamwe matare amuri kutibatira aya ndo anga kutotadzisa kuti vana titadze kutochengeta mari. Imwe yenguva taitombotenga chikafu ichi chikasvika pakunge chaakutadza kuhiwa sekuru. Muri kundinzwa sekuru? Tangweranyi. Eh, vakutadza kutochidya chikafu chacho vachiti a vana ava vari kudondidyira chi vadondipa zvinhu zvine chikwambo. Eh. Tibatsirane sekuru pamusoro. Munomenyiwa manje metse. Sekuru, tibatsirane. Nyaya iri yaizofungira awa mama wedu awa yawaizofungira zviri kubva padhora riya riya andiri muri kuona haana kutaura kutadza kusununguka. Saka ipapo ava pane vakasara mhosva, vane pfungwa unofana dzakawanda kukumbira ruregerero kuna wanda mai. uizviona isa pfungwa vanga vakuisa pfungwa dzakawanda Wazvibva? kuti zvichida pamwe vana wangu Kumbira ava tibve ndikubva wari pano. kundifungirawo zvakawanda. Saka zvawachandipa zvese handichafungi kuti nemwoyo unoda nekuda kwekuti waiona zvakawanda wanda. Hakusi kuti chikafu havadi, inyaya yekuzofungirawo. Muri kubva here pandiri kuronga? Ndizvo zvose. Ine pano uyu ndamupasa mhosva kare. Uyu anofanira kukumbira rekerero kuna mai. Ngaigamuchira sekuru. Mazvibva? Ngaikumbire tone vantu vensu vari kubva. Mai ndida nyangaza. So napo imwepo mai dzatofunga kuti ndini ndauya kokurasirirani. Nekuti inde wazinji vanoti wamawa mfiti. Unadziva here kuti kana waane nkharamba iyi Nkharamba iyi haidi mai vako semadira unomuita iwe. Ndiri kutaura manje pano muri kunyatsa kuzvibvisisa. Yeah, ichokwadi. Ndiri mutaura Ndiri sure. mbwaya manje. Pano anodziva anondidziva. Uyu anoda mai wake kudarika wamai wako. Iwewe unoda wamai wake kudarika wache. Asi ukasazvidziva ba. Iwepo ndiwe unoenda kurutivi ribodzi. Wazvibvisisa. Manje sekuru ndiregei nditodairei pamusoro isekuru. Inini Mirai pamusoro mirai. Ini ndotanga ndakukumbira. Ndinokufunzisa zvimwe muda muda kundijara. Ndozvaukuita izvozvo. Korokariya ndizvo ari kuita. Eh, mirai sekuru ndini ndotanga ndadzoka apa sekuru ndibvume yangu mhosva iyi ndibvume pachena. Enda yekhale pasi woyomberi. Tidzive kuti Waidikumbira ruregerero kuna mai vako. Pamusoro imhaiyo. Eh, ndokumbira ruregerero pandakatadza kukupa udzai nhau yedhora ranga riri pasi pedombo. Dzandakanyangaza zvense kwete pedhora. Zvandakatadza zvese pamuri. Sekuru. Ndinoda kukumbira ruregerero. Muroora akanditaura kuti mhai ndandaendawo zvekumba kwavo zvekoti tiona vazukuru henda akundiperekedza vari wese nemwamuna washe kutaura zviri pai zviri pamwoyo pangu handiti abva ndiri kuapere ari kundiperekedza muroora akati mhai nguva yemunogumu yemunobatikana yeyaka pane zvinoitika kuwana wangu ndandakuroya here ndakazobvunza mwamuna wacho auya kumba ndati iwe zvakataura mukadzi wako zviya zviya wakati kudii mukadzi wako akati pendinobatikana pane zvinoitika kuwana wenyu zvikai e zvinoitika shuwa ngoni mai muchibatikana Aiyo, ngatingoti tikumbira Kuti akukumbira ruregerero mukumutambirira here nada. Eh, ndobva nenyaya. Aikukumbira rurekerero. Muri kuzvibvuma here kutambira mhosva yekuti mwana ari kurekerera? Kana mukuda nkuku inobwera kumba. Nekuti muntu akumbira Kana muda rurekerero kutendo, apa kukumbirwa apa ruregerero kungokumbira apa. Eh. Muri kuzvitendera here? Mukuzvitendera Odzokera here kana ndindamira nditi shuwa mai ndaidibvuma chinyi? Mhosva. Mhosva zvatakaitirana zviya ngazvimare. Titangire papi? Pamberi. Penepa tichienda kupi? Adambozviita sekuru adauya nekunoripa aripiswa nehanzvadzi yangu. Asi adauya Pano futi simba rako be. Sekuru Wazvibva. ndiri kumbi ene kubvisa zviri pamwoyo pangu sekuru nokuti Ita akazouya kukhalira nezvimwe pansi. Khala pansipo padhuze nama yako. Tangwa nekuti waibva ibva uchimutsika tsika mwendo iyi. Ishuwa sekuru. Eh, handiti ndiwe waikamutsika tsika mwendo. Uri mungono. Tsimu chimunetsa nakumuruma nakumuruma dza. Ah, ndaitoruma shuwa. Ehe, taurani tibve. Mati ada titini, ada uya ko titini. Adamboripa Sekuru akaita tangwa. sei taurai nyaya. Adamboti sekuru hanzvadzi yangu inini ka akamboya akamboripiswa tumwe twake akamboripiswa mbudzi aripiswa mbudzi dziya idzika akasara nadzo ndiye mbudzi asara nadzo mbudzi dzakaita makore mairi matatu Ah, mbudzi dziya mene kuti akaisa kupi inini yeyo hapana mbudzi yakazoonekwa ba sekuru akazafona manje ndakuya muzukuru kumba ikoko abva amhanya kotsvaga kambuzi kadadai kuyana kumhayo mbuzi iyi ye taiziya dziya dziya takasirwa nasekuru dziya iyi kakabva kafa kambudzi kako ndiri kuda riri zvaari kuda kuti munondipe kahuku zvinoita kambudzi kainoti akauya nekambudzi kakabva kafa zviri nani kuti aregere kundipa chiro kudombera ikoko kwakandonaka Nyaya pene pari. Apa pana kujeka ba. Mama dai vakwari vamanyasa kujeka, vanyasa kutaura zvarudonzi pakuripwa kwawo gwagwagwa zvinobatika. Because apa pari muromo Mirai hausi. pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Eh, sekuru. Ndiri kukumbira muite muyananisi. Ine pano ndiri pakati pano. Eh, Ndiri kuda kuti mai anditaurire iwepo chimbonyamara. Meta, Ndikunzwa sekuru. ukubva pane kaleya. Mai vane daka. Saka tiri kuti kana tiri mudare so mapinda pakati sekuru. Mai kana mabvuma kuti muda kuti vana muchenesane nawo. Tasvika penyu. Mvunzo wangu nkharamba. Ipai zviri pamwoyo penyu kana muda kuripwa nechakati motaura. Mvunzo wangu Vana ine pano. mamusunungura. Ndizvo. Mabva zvandatanga kutotaurira vana. Ngati muite sei? Kanhu kadiki diki kekuti muwirirane. Ana uronga kuti mphatani. Chokwadi Tabzitaura. chokwadi. Kupatana kwavo kwete vegaba newepo mai vacho ndiwe wenyakutanga ndiwe unatungamira ndiwe wasara mm. Pai adaenda asabvisi kureva kuti wana ava dzaidi nherera ba ma kana aripo vazvibva vanyekuririra mm. Tangoda kuti imwepo ma mungadambura mbereko nekufirya dzichasenzere zvimwezvo pachine raza wapa ndinodambura sekuru ngekuti ka uyu mukomana uyu kwakauya hanzvadzi yacho yakaya koroorwa ayakobvisirwa mari ndoziva kuti mari yakabviswa akabvisirwa mari hanzvadzi akabva arya mari yanzvadzi dzawo wese wega wakadya mari dzehanzvadzi dzavo dzakabviswa handizivi kuti akabvisirwa mari iva hanzvadzi dzavo vari vatatu Vobva pazouya mira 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 ndipedze mukachindini ndakaya mari zvodotima chimbomira muri waviri namukoma uyu namukoma uyu uyu good chitaurai nyaya yacho yakamirira vanhu kwete kuti inini zvadaro manje sekuru kubatsirai pamubatsirana pekuti kuroorwa zve mama mirai zve tinzwe zve mama aya tadada kuti tibatsiridzane kugura nyaya yacho pakuti kuroorwa hakusi kuroorwa eh, maisavapo ba 30 eh, dollars itsvagirai isusu taitambira 30 dollars handifungirwa kuti maisagara 30 dollars maitino 50 dollars hakusi kuroorwa zvekuti pakavhurwa bhuku yaiwa nzira yekuti wana waregere kuti wagare watadza kugara wada misha yawo mama maisawapo zvemimi maiti mimi muruko isusu totadza kuti wana vagare remisha ndizvo nyaya dzacho ndakazovabvunza baba uyu mwana wana zvaari kuya muko adabvisirwa hatina bhuku ratakavhura ndinokufunai kumwikwa hatina bhuku ratakavhura mazvibva unogara kutumba kuti uyu manje sekuru chitetekani mubve manje hatina bhuku ratakavhura tida kuti tidambure zvintu izvi ndizvo kawana uya kwakauya mombe sekuru Mama, usasataura. Teererai mubve zvinotaura. ndatopedza sekuru pakauya mukwambo akauya kuti kumba uko kuna mombe yababa panyuya ada ngaripo ndiye mwana wangu mwana wangu neni nemudoro wangu pakamukwamba kayo kune mombe yababa kumboko anogarirana kudhuze kumwe haana kuya nayo bapamba apa Eh, uyu mukoma akati ngaigare ikoko tinoirongera ikoko tinoirongera ikoko mombe iyoyo ini ndabva ndati zviri kumboda kudini ndio mitemo inoitwa here iyoyo Ah, vandanyarara Ini ndogara ku ndine puroti yangu kuLondon store. Saka ipapo mombe iyo sinzi yona nhasi handizivi kuti iriko kuti yakadini kuti mafambisirwo aya handizvo zvainofanirwa kuitwa Manyoro. asi ndakutovatyaona kutaura Mudhara mapuranga unomuziva? Eh, Mudhara wangu uno. Samapuranga vachifika. Taiswera tese umu. Eh, Chiremba wangu wakutaura. Eh, mungataura nyaya tingadziswerera Izvo zvinoda kumwikwe. Kurarira kuswera. Mazvibvara. Ndo panopedza nyaya dzedu. Kana muchindifuna munotisimura ndoya kumwikwani ndinokugadzirisirani zvinopera munopatana iyi ndiye ndiuziva kuti munhu nemunhu ane zvake zvakawanda kudai zvaada kukutura kuti ataure Unosvika patsime Mazvibvisisa? ndopedza nyaya. Patsime. So imwepo kana muchifuna kubatsirwa handiti munonditanidza ndinobwera kumwikwanu ikoko Ndinotenda. mungandisimure ndobwera touya toronga nkhani uyu nemukadzi wacho uyu nemukadzi wacho uyu nemukadzi wacho kuchabva zvakawanda zvichabuda ipapo zvakadarika izvi zvamuri kubva pa Asi nyaya dzacho hadzisi dzekuti dzinovaka upenyu ba idzi sekuru dzinoda kuti tiite zvakawandisa zvinhu zvacho zvimwe zvacho tikataura munoziva nyaya idzi kaidzi takambodzitaura idzi asi hadzisi kupfuura dzinoramba dzingori nyaya dzekutaura ndikutaura hangu kusaidi Urikuona kuzama kugadzirisa. kwedu nyaya ka Wazwa here iwe? makorekisheni enyaya ini handizodi zvinhu zvakaita sei Wazwa here iwe? matsanangurira edu ataura mamawa mapepa auri kutaura yakaya hapana nebhuku rakavhurwa ba pekuti dzingangova nyaya dzekuti dzimwe chacho hadzinei ba dzekuti isusu ende isu taitoto tiri vanakomana hatingaregeri vanasikana vachitadza kuroorwa itsvagirai kuno yongoti tisine munhu hapana chakaroorwa tese tofanira kutogara ipapo bhozi hapakwani tofanira kutogara ipapo Saka muri kuda here kuti vana vakumbire rekerero? Tigare ipapo tonzwa kuti toforwarda sei. Aiwa. Handizvo tese togara Kana ipapo vazvitaura topedza tombera kana kutoti zvasununguka zvidarike, tosunungurwa kana zvisingasunungurwa. Saka vana Hatiforwardi vari nyaya kukumbira tikaramba rekerero tichitenderera muri tichitenderera. kuzvidaira here? Ina handiti nyaya toramba tichingotenderera muround. Tichaenda kumba uku. Nyaya iyi haina kupera. Tozoti futi mwe ngatiuye tiungane futi. Toungana futi iyo iyi. Tosvika rini? Kamarada. Baba. Ava vana vanondiita kadhibhokisi risina chiro va. Kadhibhokisi risina chiro nokabiwa kabiwa richikabiwa richikabiwa. Nyaya iriko. Inzwai ngari. Pamusoro ingari. Inzwai. Maposa. Tina Tangwa rwengambo sha. Mama, tiri wana ngara tinoshaisha. Mukurarama ka ndifunga munoziva tatiri wana pese pamunotaura nyaya idzi. Tikazoitawo misha, ava vanasikana ava taitoti isusu titiwo wada kunge waino misha yawo. Imimi panguva yacho kuti tivati endai kuna mama wenyu. Zvaitovaremerawo waita kuzama kuti ubatanidzewo tumisha twawagarawo saka zvaisada kuti tiwarambirewo mama taingoti kawainako kacho totambira toti chiendai munogarisana asi hapana pfuma yawakauya nayo kuti nhasi tauya nepfuma Ine mvunzo wandinobvunza chiwatamani. Si iyepo angatatiswa kumweko kana kuti kungaitwe problema sha Anoka iye akaitwa kukaitwa problem ikoko kune mwana Kune mwana mwana yenyu. musikana musikana ko kukabvi kuri kudiwa bambo wachaenda komirira bambo mbani ndiwenewa saka bzvawakaita bzvawadanyangaza kana kuti wadagona Handina kuti adanyangaza basi. Pamutemo se. waifanira kukusumai Andi havana. Ndibvunza mumwe mwana wangu ndiriko ndapedza kubvunza uyo akati uyo akati ndozomutaurira mandazoka madzoka nokuti takakangana. Ndizuva ndafonera mirazve. Ndifonera bambo uyu akati vadazviona kupi izvozvo. Undibvunze nyaya izvozvo vadazvione. Ini ndakabva ndavhara foni bva ndanyarara. Iwewe sigara wakanyarara. Anombokunzwa mbufunge. Pamusoro mama izwai ngara Unako. hamusikuba nyaya iripo pa kuti tikusumei nenzira yekuti pakazoti foni yairamba So imwepo chiyomberani mamanja mukumbire rekerero itani toni wapare nyaya dzakaita sedzika waripo wanasikana vanouya kutaurawo hona isu takangobvira imwepo imbokuti maita tidakanganisa ndizvo takakanganisa ichokwadi Takakanganisa tiregerereiwo tisunungurewo ngara nenda mirandu ndichazobwera Ana Ndishikurupa. mbudzi mbudzi vana vanokwesa sekuru Oh. ava vandioni kuita muhuka adzitaura Anakwesa mazvibva wapare anabvisa Ani mbudzi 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 warume Ya, rabuda bundu. hapana chakati mazvibva mukuzvitendera Tinotenda. Tirigano. So kana muchindifuna ndobwera ikoko ndozvigadzirisa ine pano toita kuti bzense ibzi bzimari ibzi nampodiwa ntwana pokana asi bveranani nsizvere wanangu itani bzinthu bzekubverana mukabverana bzinthu bzese zvinofamba dherentu nsizve kana mutengo munajurika pati paya pamunati taripa paya si hatidi munthu anasara nakunyunyuta mapabvisisa Uyu wacho yaripiwa. Ehe. Tamwena kuti imwe pano tinadzati atagadzisa bzinango inango ari kunyunyuta anenge achiita umfiti kwamuri tangwe kunyunyuta kwemunhu ndohuroi Muri kubvaka? Kunyunyuta kwaanaita ndohuroi umweho hukuru tamwena kuti anotaura kuti muri ura hwangu mukubva wanangu so tida kuti vene arekere kunyunyuta topagara izvi toita kuti zvintu zvedu tijurirwe nevazukwa vayavhu vatijurire zvintu zvakufamba chinyi purondo mazvibva simukani dzvanhu muhirire Kumhanya munhu wati munotangira vanhu. Takurai nhamba. So ine pano ndeidi kutawa Nadzo. Pakukumbira ruregerero kwangu ndinozvifambisa. Hauzvigoni bebeveka. Ndokwanzi munoita sei uchaita sei? Ibzi zvine zvaikuda pamuyi pano tobwerapo ndoembera muzukwa yanu wazvibva ndikaombera muzukwa wanu ndopandinarongerwa nabambo wanu kuti ah mukadzi unganditsvakire kakati handizvo here ngekuti handiite chinyi marekerera ndizvo sori sori mnaronga pachingezi sori sori ndizvo todziva kuti ibzi zvamari toona kuti Mankhwala aya adamatora kupi? Wakomana awa ndizvo? Wadachoka kupi ndizvo? Toona kuti nango yacho tinokwanisa here kuenda ikoko kana kuti hatikwanisi. Ndingasi yatinapusa kuenda kumba kwani? Kwayo ndizvo ka? Zvinabuda tiri pamuyi tichironga chintu chibodzi sefamiya ndizvo? Peregano. Manja. Musare zvakanaka. Da kuti mufambe zvakanaka. Sekuru kuti vanosimudzika sei? Zvinotaurwa general tichikutaurirai. Oh. Muti patatu tingatore nhamba dzadziri dzei? Alright. Kanyaya kadiki diki kakatorwa kunzi titangire papi ndiko kakagarira vakomana ava ndokanyaya kadiki diki. Papa negurununu hapandiri but mati ngatitangirei kwatakabva ndofunga manzwa hisiri yababa nezvinofanira kunga zviri kudii zviri kudiwa. Panongoiti taita dare ka tichingotaura musikabati kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Shona. Handiti? Ndofunga munhu wese awe. Handizvoba? Ndizvozvo. So ane nguva ndimi kuti apa nguva yakati sekuru svikai kumusha. Eh. Ya tichizotaura navo pafoni kuti taronga zvipi pane zvatei taronga sechikwata. Aiwa tinoda kutenda. Ndofunga uyo namba anadzo. Dzenyu ka dzenyu ndinadzo. Namba. Zvofambira mberi zvinogadziswa unogara zvakanaka. Pachipamwe pachipamwe. Ndiwo ndopanda kandi unyatsonzwisisa sekuru chaari kutaura wochipanda manje auyawo uyu unopandira kuti Tichauya tichikutorai. Tichienda kumuikwatu. Iye handinzwi izvozvo. Hamunzwi izvozvo. Zimbabwe ngeke. Manje ndicho chedu chatinotaura. Oh. Aya ndokwatakabarirwa aya wana baba wedu ndokwavo. Tichaenda kumba kwedu uku. Kune nyaya dzimwe dzine dziri kuda kuti dziperere kumba. Saka nyaya yatoda kuti tiite panapa Nenyaya yekuti mama hanzi vanofanira kukumbira ruregerero kumurume wavo pane paanoda kuti resve. Aiwa inyaya dzisi Saka ndangozvinozoda kuti Netsamba kwese kwawaita kuye kuye. Hanzi baba wavo ndiye akakaromba, akaromba zvidambe zvake zvitatu. Zvekune mafuta anga anawo penya penya achidzoka kuita kamujaya. Zora ibasa kudidi kuti afari basa. Saka ndozvikukonzeresa kuti vadi wanetsana. Saka sekuru vanzi nasekuru kana zvaita iwo ndowane zuva rekuzodii. Baba wakaromba zvikwambo zvakati wandei wakafa panapa unobudikira wakuno Moscow. Saka izvozvo hazvisi kutozikanwa kuti wari mupenyu here ende wanga uine mhuri mbiri kuMozambique saka waitadza kutora mudzimai wodzoka naye the moment wanodzoka ikoko wanobva wangonyangadira bcause munhu uya aya anoti kana atoenda anonobudikira uko saka izvozvi zvamene kuti ari kubudikira ari saka wakomana muri kuona wakawanda kudai wakatowanda Mari yacho ndiye unosunga mari kuti dzirekere kumboita dzichimbodini. Ah, alright, tazvinzwa. Ewa. Tinozonzwa zuva racho ramunenge muchida chiremba. Saka munongondifonera. Alright, Sekuru havagari panzvimbo ba vanogona kuva vari uku.